Solidarity. Vongareni zondorino. Tino uya yesoko. Sakati peana. Tevateni bemangoma. Nakuti kumangoma uku. Nokune vanotenda. Koma tikarira. Ukasanzwa kunzi. Parikunzi soja lafu. Usayende ipapo. Pane madimoni. Nekuti pasina soja lafu. Ameni munhu wangwari. Ameni munhu wangwari. Vamwe vabatirwa chimesei cheWhatsApp. Iwe unozva unofanira kuita sei? Unofanira kungochezera kuti ona baby, baratidze CV, magwaro, emuTV, ende uma, sheke sheke, uma sheke sheke zvo. Iki waitanda kugodzi. Amai kuti ikepe here kana kuti wati. Amai yangu ndati hameri. Amai yangu ndati hameri kani. Mango maonongo uchimbirwa, apa mfundisi vari kuimba. Iwe basa rako kungonzwa chibhiti chechiri kuti tu. Auna kunzwa pandakataura ndikati, mango mavese ndini mwizi, ende vamwe vese ndovanzwira tsangamidzi. Ndiri kureva chinja, dhanzi ndori chinja, bvunza kana manicha. Makuru wani, ndati mango mavese, taitoreva kuti, amai angu naMwari, hapana chinoramba, ameni mumwe munhu, ameni mumwe munhu. Ukaona zvanetsa zvagangoma yechibaba inonzi ndovadyira bhanza unekuonda kudai ndongomira pamambunya ipapo zvamafuta zvezvisingakori takanomira pa hama yangu pavari kuti ausvike svika hama yangu unomira pamambunya ipapo usanyare nezvinhu zvako hama yangu ndiwe mwari akasika munhu nemufananidzo wake asi pamangoma apa mwari akasika ngoma nemufananidzo wasauro inzwa kunzwe chimwe chingoma chakaipa ichi zvandangovawo chiseko chenyika zvese zvandoita zvabvasa tanganyika vamwe vanoti apa waakuda kuenda kutenga manje nekuti kirozi yesauro yakadzikisa mashoko vasina zvipikiri nzeve vakanzwa vane zvipikiri havana chavakanzwa zvipikiri matemba izinoita matemba ekudya ivandekisa munzeve ameni ranhasi shoko ndichakupai ramangwana. Take.